nasi ndiro zuva raakazi kupera kwaJuly ngaazouye tionesana kuzokamira kurore ndaurore vakuya neripoti ndatouya neripoti yekuti mwakatorora kubva apa takabva panapa mukomana uyo wakaenda kubasa kwake saka kubva paakaenda kubasa haasati adipa feedback yekuti mari yebaba ndaanayo mukadzuri uriyo kumba kwake hamusati mwarora hatisati murudorore chaizvo nemuromo ndosaka ndauya uye kutaura kuti asitauya mukomana usenzere kumozambique saka ndakataura naye vhiki rapera ndomwarugara nomwe mukazi ndisitozviziva kana uchida muzoziva muri mubabacho ngatidamusharuka mwauya uno uchitoye kuti ndiri baba akabereke mwana here zvemwana handitozivi information yacho nditoumira paya paya kugazi handitozivi ine situation yacho mune ripini iye ndauya nayo yekuyi kutaura kusvika ndakataura naye vhiki rapera ndakataura naye mwana wangu ichiti ticherekedza kuti July wakudi wakupera kuya vakurudiwa mari zvikanzirwa pandazvizvi asi zvimukana wekuti ndiuye izvozvizvi asati ndaanawo asi mari zvine zvimari ndarongedzera mari ndarongedzera kuti ndiona itautaura nyaya mbiri panapa totoyawe hatisi mufana resu hatisi kuda mufana vesu toda mari ndiyo unoenda koorora kana muzviri kuchuba imwe muri chaivo zamunguru ndoenda ino dai yanga yapo mari yacho saka ndikuti kuuya kwake ka mari inotumirwa kana ane foni iyo zvizi kune world limit ndakatobva kurisivha mari about 500 zuro kubva kuaustralia uza kuti kuaustralia ka ndege ka unoita about 3.5 days kumozambique inini netsoka ndikatozvifunga ndikatakura zvigubhu 2 zvemvura apa rinonyura ndavo mozambique saka musanyanya kutaura kunga munhu ari kumahazi zvitoshambisa kuti munhu anhu ari mudare munhu ari urarao kumozambique apa mozambique yacho wakabva aende mavo akaende kumupendero kumaputo ngaatumi uyo ngaasauya handitodi umaona kunobara unotondibhowa ngaatumire mari mwashaya sabukuru monde haya hangu inini iye handidi umuonapo kuti ndiri kuona ungati unohwanda pakuti hazi haana kuuya uyo ngaagare ikoko kana uroora umwe mukadzi ngaaroore umwe ikoko asi ngaatumire mari yekuroora takataura musi kuti kare paitorwa bute roiswa pakashizha motozizaueni kuti kurutema ugariri mototema ugariri $30 inoroora $50 tsono chipeneti whatever zvairoora zvinhu izvozvezvo maizongopana materms and conditions and thereafter imwe hamusotombokomplya kana kadiki kana kai muri kungosiya zvakadaro hatisi kumboda mathousands kana mamiliyoni $100 chaiyo mukatosvika pambaba ndine hama yangu inini ndototi hanzvadzise kazi sister takadaidzwa kutonzi uyai pandakamutsa mota yangu ka ndane discovery yanga ine yakatobeka light refuel ndakadira $180 tengi rangu iro roine nereserve kuti rizare kuti ta ndikati ndigare ndakadira fuel handizodira kwausvikapo kwausvika kuzi mukwasha waya ne200 yendadirawo moto handikataura kuti rabisi zvikazinana baba watouya kuverenga mari yendadira mutengi remota kwakuzi ndiyo mukwasha hanzvadzi yangu shuwa yoenda kuonetswa inini kuobana wana 18 ne200 isingakwani tengi remota yangu mukwasha watodini garai pasi ndaipopota ndakamira ndakagara
Bandakarasazoti hata dzangu iri konyengwa ngefurutengiri. Saka uyu wenyu uyu hatizozoti uno kuunza mari because $80 chaiyo. Baba matakita musonza. Mubasha hatoti ndauya 50. Kuti mari iyo yatadza kusvika muZimbabwe paMozambique. Inge asauya ngekuti basa rake ndiruriona mumweya une basa. Mwana wenyu ngasarisiyama ngatumire mari kuti mari iyo siri kunoita imwe mutezvara makabuda futa pamuchizi ndimwe aiti yo hanurorwa tautadzozwisisa kuti imwe wacho muri saidi ende munogona kuroora mobva mwamuramba zvai mukadziwa imwe hamuna tsumuona mushe ibhizi akariyane pane mikono yerutofemera mudhuze muri kuita dzungu renyu imwe ndimusi uchamudaba imwe indoidzadzisai kuti mande chipiri mounza gubhuru uyu ari kutaura kuti mwana wenyu ndagara naye 11 years haana kumbondibvisira kana sendi asi izvezvi ane girlfriend yaakaroora yemwe akaperekedza imwe hauramba nyaya takaitonga muno ndimi imwimi samoni rakatozi imimi number 1 mwana wenyu mwana wenyu ururamba uroroka utori akatotaura imwimi mwakazotukana mukazotaura nyaya yekuti muroora waindituka iri nyaya yekuti imwimi ndimwe aiti kune mwana wacho uyu usaroora iri bai siya roore uyu paakaenda kuroora mukadzi wechipiri mwakamuperekedza imwimi uyu angoripo nhaanangani 2 makore 11 munhu wanyengwa 6 months watobvisirwa ndiyo nyaya iri apa saka ndati imimi ngoendai kana $80 kuswera mangwani wamwaenda nedhora hatichamu iye unozvitambira kuti alright ndakaroorwa ndikarambwa bozi ngozi yemuri kubika payapayaka ngozi inozoda kuona kuti chii chakange chaitika mune 11 years muchigara nemwana wanhu mahara murudo kuti zvisvike kupera mahara itai isusu ndamutaura kuti dare rineriga tichida kukuenzanisai tine tichitoona zvimwe zvinhu zviri kumberi kuti arume arurasika asi arurasika muhani rume dai vangoita chivanhu chekungodzadzisa kuti tauya kuorora tauya naapa ndiro yobuda poemberwa isai bombozi matekenya ndebvuma vhura nzeweka 20 kati mwamati ndo betadiri betagumira muchaona todini touya after 2 days modzoka nedhora isusu tikuronga betakauya hatichagoni tauye utosiya isusu hatichadini paane kulosha uyu otanga ake kuti ada urorwa nomwe murume kana kuita hure zvaakunani mwakliya imwe wai imwimwe muri kuti hamusidowo muroora apa muda kuramba makamisa tambo muhuro nyaya ndanga ndawira mutapu ndekuti iye wanga ichifanirwa kuya ngasauyamba kutobva kwari saka ndanga ndawira uyo uchandinetsa tina vanhu akaenda tinaningina nako maka ari kundotaura kuti tichauya takazopedzisira tasvike pakuti tumirei iyewo ngasauya ngaatsvake rimwe basa ngaatumire ka150 ka200 chakamire benzi rangu riyari raramba riri isu kwedu tiri hama ashoma hamutitiriwosa mukuru iri ndinatotuma sutu twangooneka svike nendiri kuitira kumuvharira besa remuruda kusimudzana naro toenda tobhadhara ka150 mwana mozondipa futi dhora racho regubhuru ndinoenda ndiri samukuru ndoda kuti ndauya patiremera ndichazvigoniba dhora riri paneri mwana wenyu tasiya orongwa apeno zvaana dhemeji zvinozoonekwa neine asi uyu unonga akugona kuroorwa kana kuenda hake kubhawa
muri kuramba mwakamubata sei musi kumuda ngoti wenyu wemunoda mwakaroora mwaanaye wemunoda muroora wenyu wemunofarira imwe usingamutuki uyu takazwa kuti wakambomutuka tikazomuti kupfugama apa uembere kuti wakakanganisirani tezvara asi hamumudiwa hamugari nemunhu 11 years musina chamakabvisa akazvisunga akafa nhasi munoita sei munomuikepi saka munoda kuti zvisvikepo pamuri imwe mwakaona muri kuona unga bharanzura uchatomuka iwe mafoti unoenda saka moenda mundoita zvataura machangamira anditi uyo ngatumire mari ouya kuno imwe munoona sahwira shamari iri rebesa retoda kundovhara muenda zvamunenge muri kuita anhu chamusikazivi muri kufunga kuti imimi kakuendesa mari yekunorora kumba kwemukadzi uyu muri kunovhara ana babacho muri kutodzikamisa midzimu patoitwa nhango hapazomukirwani apa but kana zvakamira zvezvakamira kudai mune ngozi aripo zvaaripo papa anogona kuita chikomba obva anoita accident nechikomba chiya ikoko kwaari obva azwanga ari mulift iye anga aine chikomba munofonerwa imi zuyai mutori muroora wenyu imwe washaika waita accident ari mulift emumaraini ndo anozoti chikomba chacho asi makuhwa azvikiba munozozvi ndombe munoda kutangira anambomutaura hamutikingekwe munotembe munoda kubatsirwa here imimi sababa isusu mazire etinoita danga patsika yedu yepasi chigare raibviswa nababa mwana waibvisa zvima chichichichi danga kana dai baba akasai kubvisa rese munhu waitanga danga ndibaba maizohwehwedzerawo henyu panyaya yekuti mwabvise danga mwabochaya kuti aro racho ndopamba paine dhiri racho ipopa ndiwo imbobva panapa inotsvake basa ndo harari kudosara muchichiurire muroora ana tete ndo paaimiramirawo achichisunge tumazambia kutovharawo kuti zvidini bcause mwana unoitwa ndibaba newako wacho anonga akandofanana unozanifesiremo unozoona kamwana kaya kauzi po kazi takapesitana baba ndakizwa ndo baba acho akaisa kapoka zvazvisina basa bcause ndo mombe yani imwe munozopinda papiri mwandodii kutsiurira sababa kuvhara uyu wenyu uyu mozodhira naye bcause midzimu yakubvunzana inobvunza ndemwanana matsekete midzimu yenyu inobvunzana kuti ana matsekete acho akambosvika here pano akauya asi mari yaakauya nayo yanga iri shoma zvokuti ishoma mwakatambira here takatambira munhu wakaroorwa unonge atoziva dini akazouya nedhora after a week achiti atichauza izvo hatichinei nazvo asi ana matsekete mumusha akadini akapinda zvaanga ainazvo saakwasha tikazvitambira akaroora matochenurwa ndobe ndiri kutaura chete imimi kudanga kwemaida kuzopinda kuya mozochiurira chindobvisai kana kari ka 150 200 kaida kuzopinde kudanga katsipinde ipo papo moamazoronga futi nene iye kuti azoda munoziva zvinozonetsa futi mwaita zvese zvimabhandara ka 150 nedhora rere munozoona ane mwana wechingani wemupfana iyeye futi because chiri kuita kuti anga akandodaidai izvozvo haasi kuchengetwa baakadzeya pamwe hamuna sikwaziya kushima
pane munhu wakazotorohwa nerekera akutaimire mukadzi waakaramba akuchengetwa manje neimwe shasha. Kuna arume ane rake akaita sesu tinochengeta kwakuripa mbatata nerorake ao wautaka futi kuti wozotoudzwa udare iwoga uri muridzi wemukadzi wakunzwa nechikomba pachi. Saka musanyanye kuda kuidairira nyaya yekuti mwana ngasiye mukadzi iwo zvakadai wakandituka. Pindai sababa kondobviswa shoma yacho. Kana kusai kubvisa gupuro racho mandobvisa imimi mosiya zvakadini. Boti mukabvisa gupuro racho ndati wainaye ikoko uchamusiya futi akudzokerera uyu imwe mwakabvisa futi gupuro mwautanga uzi emberai futi iko bhadharai mosiya zvakadini. Imwe mochibata mufanira kuti veshamwari pane kamombe kendaona kuno tikakaruza tumirei nditenge kamombe mwazoti mwakadzira mari yani yenyu asi uku mune makagadzirisa sababa handizvo. Saka zviri kuitwa rini? uchipona pasi kugarire pasi ndiri kutaura ndida kutomira aikonoti mimi maumira mwakagara mwakamira. Ukabara mwana mukomana pekanotobarwa kototariswe kuti akakamukomana mwatomira. Handisi zoti murudoti richene kubva raite raisire zvatoita zvatonaka zvokuti baba vasikiti amusi kutyaba dai mwaita sababa kare masoko ese mukutaura kare muri kutosvika kuti ndine ngozi mumba mwana. imwe mukabara mwana musikana danga munotanga uronera papi kukwasha pabarwa mwanai musikana motoziva kuti chii patoitei iko kaine 2 days handizvo muna muchitoka saka mukomana waufutika mukaona abarwa matoona kuti mukomana motoziva kuti ibesa ino muruda usvike zero raitiro usingazivi kuti mwana wenyu mukomana maresponsibilities ake ngenyu iyo zviuri mudare nhasi ndera End of August. End of August. Tizonyanya kuenforce matambo kupaika grace period. End of August ndechinomudarika. Tiri kubva pana 3 toenda pana 17. Then tozonga ta musi wa 7 September. 7 September moya bana kuti mwana kana unomukhela kati ngomupire mari kutokura 2 minutes yake unotopa